Pakaoma. Ah, takanakirwa. Jika, jika, hika, hika, hika. Takanakirwa. Icho chichiramba vachiuya vakanakisa ndomusi watabva kuno. Nhasi tadzoka zvakare nana baba Ruva namai Ruva naGivhi naRuva e, kuti baba Ruva vange vachitora chitupa saka three weeks dzapera ndambofunga kuti three weeks dzichapera tiri kuno asi takasvika zuro kuma2 am because takaenda kuGokwe tikaenda kuZhombe kwatakanodocumenta our new family ndofunga matoiona kana kuti makaiona yatichange tichizoshanda nayo saka tati achirega tesei tingoenda tione kuti tasiya vane zvitupa sekuru vachasiya vachinzi vabude yakati vachaita sei saka ndo zviri kuitika muzuva ranhasi hopefully baba ro vanowana chitupa nemabhethi evana zviri sei sei guys taenda kuzvitupa taenda kuzvitupa zvikanzi mafingerprints ababa ruva asati mafingerprints ababa ruva asati adi aita saka tabva tanzi vanzi vanozocheka kunana 7 chi kunana 7 May asi mamuzochekewo kunana 7 May munhu ungozvipa another week kuti vanhu musafambira mahara nekuti panana 7 ndendisisiri kunozvo Saka nabhoasiya because network inonge ichinetsa tikambonotsvaga network uye tatauya nani namai Ruva varapa namai Ruva nauyu Memo naRuva rapa ake vakaramba kukamwa musoro naGivhi uyoyoyo shangu waisepi pfeka shangu iwo saizvizvi toona sekuru ndoya ndamhanyira kudzoka kuti tionese kuti tinzwe kuti vanobuda riini kuitira kuti woini ndizive kuti ndosimuka chingani kunoku ndokuti haa nguva yarebesa musi wa7 hazvichabviriwo kuti timire mozofamba wanditi famba neshoka saka kana zvikange zvaita musi wa hamuzomusaya musi wa7 munogona kuva musi wa14 May mava musi wa14 May moti kana mabhetha abuda handiti kama nechitupa chenyu ndai kuna madam Jaravani movati vatore mapikicha votitumirawo mapikicha handiti kana ndava zvazobuda zvese moenda motora pikicha motitumira nemabhethi evana moenda kuchikoro monotora mapikicha motitumira sa sapa takunonoona sekuru tizoti kwanzi kudiuye parida mushonga here zviri sei machinja zveikona hamuchaiswiri guru chasara chitoko manaya hamuchakubadziwi here chikafu chakapera unzi chi asi muri sei wakaipa ndakadzoka madeko kuma2 haa dzatofamba zvakanaka takanakirwa sekuru ei takanakirwa zvokwadi ndandikadzena pikicha ya takanakirwa takafara takatamba tigotamba kani uku ndokoko kwava kune vanhu vacho vairoora ikoko takanakirwa manditsvake zvevhidhiyo kuti zviri papi hazvina kusara kufoni yadhaiyeni ikoko iyi haisiyo nyama iyi inyama iyi pakaipa zvenyu nyama vanhu vachibika vanhu vachibika vanhu vese iyo inyama yakaurawa yemombe usazonyanyisa kuti tati takanakirwa kuziiko vari sei sekuru vedu asekuru vari kuzviona kusvika manje vanzi vanenge vabuda ndidokta vadero saka kakavhara but manje zve zvaita saka isu togona kutoti zvedu deadline yedu Tuesday tova pasi handizivi hangu asi ndanzvimbo hangu kutaura kuti zvekuti kusvika manje Tuesday asekuru vanenge vavaita because achiti ukwanisa kusiya tavadzosera ndirova pasi munozosera kumba kwavo kunosvesha mwari. Saka pandova totimisa kuti tiinde kurimwe basa. Saka ndakati kunana Monday, Tuesday kuti tifanike takubva. Ndo zvavanga Asi vatotaura. ronda guru racho raranani zvaro. Kakatoko. Zigo handipani pakati kosazironda zve. Saka zironda Kaya kakadzoka kaya kaya. Kaya kaya katoko kaya. Katobuda daisi. Zvorevei? Infect handi kanga kaita kabuda. Timboona ndiona. Zvinozovagwadza. But zvishaonekwi. Eh, eh. Ah, right. Alright. Doctor vakati zvanzwo. Ah, vaiti makagona. Ndokutokura kuti chana. Asi muri sei imi henyu sekuru? Makasira kwazvo. Makabunyungura. Makatya. Zvokwadi. Handafara zvokwadi kana muri right. Apa kupfeka shangu dzekuti ine max ready go here. Matoo ready kubuda. Aiwa, vana vachifamba famba. Alright. Vanasabhuku vakazouya. Kukanzira vakazouya. Asi chikafu makapinza. Mavanosara nei? Tirimo. Asi cho pano vava kai? Asi pano vava. Kushushura zvoreva. Kushushuna kutonge kuvava. Wa zvagara zvakadero. Chega chikuratidzei zvimwe. Hapa dzakanakirwa mamwe mabhizinesi zvachona saka ndondeitsika nyama. Apa ndo pakakuchibikwa nevanhu. Apa kaokwani. Ah, dzakanakirwa. Nawo mavhidhiyo asara akugadheni kwavo anozouya saka taita nhamo. Ndozvaunofanira kuita gadheni iwe, tione miriwo yakazara kudai. Muriwo kwavoisa ndokwachangamire kwacho kwatati kaende. Saka inonzi spinach iyi ndo ripi zvechitanhatu gadheni. Apa ndimaita nhakazi. Ndini ndichamubika sadza. Kana ivo vachitokwanirana neslot. Murivo tione gadheni iyoyo kana maaneke. Saka apa apa titaipembera zveapa ndo pachomurenga paanga auya apo icho jeka jeka hika hika hika. Atakanakirwa icho tichirova vachiuya vakanakitsaka ndomusi watabva kuno akasvikatamba vachipoti vakazotambwa mukicheni, vakazotambwa, vakatamba vavotaura takadzana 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 tichisvetuka mudenga, tichisvetuka, tichisvetuka. Takafara. Nafarafara. Akwaifabva. Avo vanorava vari pashamba mwenga imwe yacho navo usiku zvakaoma atenda unoapa mamwe acho namunhu ari kufonya dhairuva tachena manje. Ndizvozvo, saka sisi kuti zvichadini vasikana, asi munoda. Ndinobuda. Mufundo Muvhuro kana Chipiri. Kana Chipiri. Asi mamuchagwadziwa. Taziva kuti musina kana mboita munhu. Kana kuti ndikamboita munhu kuti sai zvangu. Right. Ndanaka. Eh, Ndanaka. Manaka. Hau kana makungosungwa padoko apa zvoreva kuti manaka imi. Pakuti pakuti chipisi chakadai. Chipisi cheronda here? Kudai chichinyama chikamira kudai. Handipo pane mazironda maviri. Kwete mwene zvepakavhara. Saka chironda chipisi chacho chasara chitoko. Uvanga here? Chivanga chitukutuku chasara mheno chaka Chakadii? Chakuda chitukutuku kuda mheno kuda kaitama chakaita. Hanzi? Vanogura. Gura chii? Icho chakamira kudai. Chii zvicho? Chinyama icho. Unogura nereza. Chikamira sei? Chakamira kuti toti uri kumabhebhi. Chinyama chacho. Kose kwakapora sai kwake baba chitukutuku kudai. Chinyama. Chii chibva paizvi? Kunyama zveyakanga yachipanda zve yetsvuka kudai apa chitukutuku. Oh.